Tinokuchingamidzai hamadu wakuzvongwa zvenyu Bible Pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 13 chebhuku razvirevo. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Chitsauko 13 chinotaura pamusoro the value of correction, kukosha kwekutsiurwa kana kugadziriswa kana kukudzorwa. Panapa tiri kuona Solomon achitaura nemwanakomana wake. Ndonga takaikurukura nyaya yekuti haisi kuketa kuti vakomana chete, but tiri kureva munhu wese Israeri, mwanakomana waMwari. Mwanakomana wakachenjera unoteerera kurayira kwababa vake. Muri kuona kuti imwe strategy yekudzidzisa yatiri kuona itsva iri kutaurwa naSolomon panapa haisi kuti mwana agara apa omutaurira, but anotaura atingati mafacts, achisteta zvinhu zvinogona kuve zvakanaka muupenyu. Kureva kuti kana munhu akadaidza akati mwana wangu uya apa gara apa, obva ati mwanakomana wakachenjera unoteerera kurayira kwababa vake. Ari kuteerera kuti teerera kurayira kwababa vako. Hanima zvaonaka. Saka kudzidzisa tofanira kuve nenzira dzakasiyana siyana, tirege kushandisa nzira imwe chete. Mukaona pavhesi ya4, mweya wesimbe unopanga asi unoshayiwa, asi mweya wavano vasina usimbe uchakodzwa. Nyaya yeusimbe yataurwa ichataurwazve. Vhesi 11, pfuma yakawanikwa nekukurumidza ichatapudzwa asi unovunganidza neruoko zvichawedzerwa kwaari. Zviri kureva kuti hazvive kuti vanhu vasashanda vokwanisa kuwana pfuma, asi zviri kureva kuti mafumiro acho ndeyekuti nyange ukakalkuleta kuti munhu uyu afuma sei, kumwe kufuma kwacho kuri nyaya kumhanya. Zvoreva kuti pane kamwe kachitsotsi kanogona kakaitwa kuti munhu awane pfuma yakawanda kudaro. Ndopari kunzi panapa pfuma iyoyo yakawanikwa nekumhanya mhanya iyoyo. Makazvoona paya mukomana Jacob akangouya nenyama, baba vakati wakurumidza sei kukubata kudai, membwe dzinonetsa sei wakasika, ngatisei chigunwe ipapo, tariro kana ichinonoka. Ndo favorite yangu iyi, Zvirevo 13 verse 12, tariro kana ichinonoka inoodza moyo, asi kana chapangwa chosvika ndiwo muti woupenyu. Haleluya. Dzimwe nguva zvinogona kunonoka, but moyo ngaurege kuora. Kana chaunga ukatarisira mupenyu chikatora nguva chisina kuitika, shoko raMwari riri kuti moyo unogona kuora, asi chapangwa kana chasvika muti woupenyu. Tiri kupanga kudzoka kwaJesu. Une zvakawanda zvawanga wakatarisira, hama yangu, uchiti maybe ndichachata, maybe uri kurwadziwa pamoyo, but kana chapangwa chiya chazosvika, kwanzi unorapika. Jesu kana adzoka ticharapwa nekuda kwokuti apadhuze nekudzoka. Kudzidzisa kwawakachenjera, ivhesi ya14, itsime reupenyu. Kureva kuti ngatidzidzisei isu tive vakachenjera futi, tirege kudzidzisa kuchenjera isu tisina. Fambidzana nevakachenjera ugova wakachenjerawo. Akutaura association, vana vanonyanya kurasika nevanofambidzana navo. Vhesi ya22, munhu wakanaka uchasiyira vana vavana vake nhaka iyo. Kureva kuti pfuma dzatinosiyira vana vedu pfuma dzakaita sei, asi pfuma yomutadzi inochengeterwa wakarurama. Zvoreva kuti kana tichirarama ngative nepfuma inodliwa nevana vevana vedu, pfuma yakanaka. Vamwe vakasiyira vana vave zvitokorosha nezvidhodha mudhara nezvinhu zvisingaiti nedzimwe dzimba dzisingavhurwi. Vana vari kutambura izvozvizvi nekuda kwezvakabatwa namadzitateguru avo, asi vanoita zvakanaka. Vana vavo vachagarawo nhaka yeupenyu hwakanaka. Kana tikasiyira vana vedu Jesu uyu ari kuparidzwa uyu, vana vedu vachava nerugare rwakanaka. Handei pavhesi ya24 tichisvika pakupedzisira, unorega shamu unovenga mwanakomana wake, asi unomuda unomuranga zvakanaka. Vana havaide vhesi, asi vhesi yakatirera. Unorega shamu unovenga mwanakomana wake, asi unomuda unomuranga. Haamupondi. Vamwe vanhu hagoni kuranga, anongonhonga even chipeiri chiri pano, nhonga even mugoti. Tsvaga shamu zvakanaka. Pauri kuenda kunoitsvaga nehasha dzenge chiserera, unotemha shamu yakanaka, onyambudzira mutsafu nepanyama zhinji kuti mwana asa shamu isaende pabhonzo. Ndokunonzi kuranga ikoko. Ende kwanzi kana ukazviita izvozvo, kuda uri kumuda. Dambudziko ratinaro nderekuti tikanonoka kutanha shamu ichiri duku, tichirova mwana achiri mudoko, shamu yake iri kukura ende achazorohwa wa muti manje, akurohwa nevanhu vanenge vachiti mai vako vakakujaidza.
akurohwa nevakatirenwa kurova nepekurova. Saka iye zvino ndonguva yekunyambudzira. Tisapesana pakudzidzisa vana. Iyo nyaya haisi nyaya dukuba. Pane misha yaparara nokuda kukujaidza mwana anoita zvanoda akakwira patebhuru akadini vainzi vana chivhunziwa munodzokera rini mawinge ipano imi mai muchiku usadaro ane musikanzwa usadaro mwana anomhanya mucheche akaenda kupurupeti akadzoka torai mwana munomunyambudzira mamuda kuda mwana kumudzidzisa. Shoko ramwari rinotaurawo nemwari anoti vandinoda ndinovaranga nekuti ndinoda kuti vapinde mugwara. Mangwanani anoda timbonamata. Ndafunga kuti timbonamatira vana vane musikanzwa kutaura chokwadi. Imwe shamu haicharoveki murume mukuru mukadzi mukuru but musikanzwa yacho haite. Iwe uri kutoti pastor musikanzwa wemwana uyu wakutoda munamato. Zvine mweya tsvina chaizvo zviri pamwana uyu. Ngatimbonamata tese mangwanani ano kuti Mwari apindire pamwana. Mwana anoita musikanzwa wemunhu mukuru ari mwana mutoko. Ngatinamate. Ishe tomutendai mangwanani ano. Bvisei misikanzwa iri pavana ava. Hazvigoneki baba. Zvatadzikwa nomubereki nambuya vasarenda. But imi hamungamutadzi. Nyambudzirai tsapfu adzoke kumba. Mwana ari kupembera nesango. Vamwe vachavati pamba vari kupoya. Vachibuda mukati memaspeya. Vachiinda mukati memastreet. Ngavadzorwe nemi changamire. Vapfave. Nesuwo tidzidze kurayirwa nemi. Nokuti muri Mwari wedu. Tave kushuva kudzoka kwenyu. Chapangwa kana chakusvika muti woupenyu. Tirapei mangwanani ano muzita raJesu tanamata. Amen. Kana muda kunibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei tosangana pachitsauko chinoteera.